Makadi mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndiri kusimuri pake zvakare. Ndauya pane mhuri yasangana nedambudziko rakaoma, dambudziko restroke. Hanzi stroke yanetsa mukati memhuri. Uno arwara nestroke. Umwe yamubata zvakare asvika pakufa. Nhasi pane mwanasikana atiri kuona chitambo chemwanasikana chiri kutodonha masirira, hanzi abatwa nestroke. Nhasi vari pano pasekuru. Mhuri yeZimbabwe ndoda kuti tione tipinde zvakadzika tidzidze kuti stroke ndeyaMwari here kana kuti pane vari kuzviita. Apa handisati ndakuzvisivapo, asi nditori neshungu dzokuti tese tipinde tione kuti chii chiri kuitika. Mufunge pane kurema, pane kurwadza kwandaona. Vanhu vari kudzidzikana nestroke kana vamwe vari kutotadza kufamba nerutivi sega kanje. Mwanasikana ari kutoita kubatirwana. Aiwa, atipinde mukati medare. Zita ndishumbakadzi, handi tinoona kuti zviri kufamba sei. Mhuri yeZimbabwe, pano ndinaye umwe wemukati memhuri anova akarohwa nestroke makore apfuura. Asi iye hanzi ndiye akatotanga kurwa nestroke. Umwe akatevera kumashure akatozodzama, kunonzi kushaya, akatovigwa. Saka ndinoda kuti musangane nababa vakarohwa nestroke, kutaura kuno vari kufamba nerutivi. Makadii baba? Ndinofara zvangu. Baba, chandoda kuti munditsanangurirei kuti pamunonzi makazonzi mava nestroke, chii chamakatanga kuona kana kuti kunzwa mukati menyama yenyu? Inini 2019 musi wa 23 November ndakabva pandakabva kubasa ndaenda hangu kumba anditi mwana wangu ndarara, asi ndakazopepuka ndakuona ndamuchipatara. Iwa musi wa 25 ndamuchipatara kuHarare Hospital. Vanditoona muno mandiri mhuyi muno, but zvandaiona handikwanisa kuzvitsanangura, asi ndaiona kuti ndikumwiwa ropa, but ndizvitsanangura uroyi hauna dhoketi. Saka haukwanisi kutaura kuti nhengi muroyi, nokuti uroyi hauna dhoketi, unopedzisira ndiwe futi waita sei zvakudzokera wanyora ndiwe. And amboedza wada kutaura nemamwe mapurisa akati shamwari kuti titange zvokumaruzevha kwenyuku zvinonetsa izvi, topedzisira isusu tisi taita sei tasarirwa nenyaya. Saka mborarama makadaro. Saka mune wamairota here baba panguva? Handichaziva, but vanhu vese ndikavada kuva kuti ndovaudziwa nditi needzi inotaimboona mari kana mukatarisa kubayiwa kwesoko, kubayiwa kwesoko ukuno kubayiwa futi anditi muona kubayiwa kwesoko vati saiwo mndara iyoyo, saka unotanga mwa mushonga here kuti titedze kubata edzi yacho iyoyo. Ndikati ini handa edzi handihuri, ini ndingaione musadza here kana kuti muhwawa here kana kuti chii. Saka vaidaro vaiti stroke inokonzerwa needzi here? Ndo zvavaitaurawo vamwe ndetozvinzwa shamwari dzavakoma wangu dzingoti edzi munohura imi noti mukuita mari. Saka pamaienda kuchipatara imimi kusvika pave nhasi, ndinoziva kuti stroke inoramba ichirapwa, muchienda kumaexercise, vaiti kudii vana mazvikokota veutano? Vaingozvishayira pazvene, nokuti vaitonditi kuti tione kuti papi pacho kana vatibata so kuno pasarwa nechiwewe manje kuti gumwe kuno anditi kanodai so ndimukona kuno apa kanoramba apa patodai so apa pakanoramba kutodai so kuno apa pakanoramba panapa panenge paitohwadza anditi kana kuti ndidai so ndibate chinhu kana mukatarisa maoko yangu aya yakatosiyana kuti uku kwacho uku kuri kwasiyana nekuno, uku kwakaita imwe kara uku imwe kare. Saka uchitwa kuti uku rimwe saidi uku imhembwe uku itsuro. Saka hameno kuti ndikutoimba kuti zvataura sekuru izvo kuti tikaona munhu iyeyo ariwo mudzinza kana uri munharaunda ndichapedzerana naye, kana ndikaenda kujeri ndambomudzipa hazvina basa. Mukanzwa kuti mwana wamai venyu hanzvadzi yenyu sikana kana kuti mukoma wenyu? Tinotangira ipapo, hazvina basa. Kana kuti ndiweikuru? Hazvina ndawa, tinotangira ipapo. Nekuti makarwadziwa? Ndawadziwa kusvika iko zvinhu. Anenge akutoda kutoti andidzorere utano hwangu hwese. Imini kurodzwa kwamakaita baba, makambofambawo here muri mega musina wakoma? Vanhu vacho ningotaura, vamwe vacho vanotya manje kuti ukataura kuti ndinhengi nenda komutema.
saka unongonyongona kuti meno kuda kwaMwari umwe akazonditi hanzi inopera after 20 years stroke saka kubva 2019 iko zvino ndapa 2024 ndapa 5 years manje saka ndasara 15 years apo ndine 48 years saka kuzosvikapo mu 60 years ndapora ndichaita chii manje apasisina saka nenchiti ndakabata munhu iyeyo manje ndachazotibhadhara. Ewa sekuru ndinokushuvirai kupora baba vangu ende tinoshuvira kuti muzive muvengi wenyu kuti chiga chapinda mukati memhuri chigamuke. Tinotenda baba makadi tinomakadizve mukatitsanangura kuti chaita musvike pano chii chaita kuti ndisvike pana padambudziko remwana. Mwana uyu wakatanga kurwara nemusi weSunday usiku. Handichazivi zvangu nguva but wanga usiku asi pamugona ngoma 12 kana kuti ma1. Saka zvadaro izvo arwara kudaro mwana ndipo takaona kuti sezvo mwana arwara kudaro toita sei asi kuti tikwanise kumhanya pakuti tiende kuchipatara usiku zvasikapodiba ndobva tamira kunzi kudini kuyedzi ndokuchitaura wadzimai kuti onaika saka todikana kuti ngatimhanye kupi tiende kuchipatara ndobva tasungwa kuenda kupi kuchipatara. Tasvika kuchipatara ndipo takaudzwa kuti mwana uichi istroke handimazona manje amene stroke imwe itaura nechirungu izi hatizi chirungu handimazona zvadaro izvo ndipo takazozonza no panapa tichazvikwanisi baba zvakudikana kuti muchienda kuchipatara chihombe. Saka takaramba tichisununga kusvika tasvika kupi kuchipatara kuya tasvika kuchipatara ndipo takazotoona kuti zvinhu zvazvichadikaniba kuti tirambe tichienda kupi kuchipatara kusvika kwakuona kuti anobvita kuti timbofamba timboona kuti chii chiri kukonzeresa kuti mwana adariswa nekuti iwe machiremba anga ati zvechi istroke but yakanga iti hatisvinasho kuti istroke because maitiro acho anga achiti acho haaziriyoba nekuti marwariro akatanga usiku wachivawo akaita senge ari kuona chinhu achidewo usiku wachivawo achidewo saka kuita fanga ari kutaura kuita fanga ari kuita senyi kwakunyasa kunzisa kuti kana stroke ndio matangira inoita here but harisendisi kudini kuziva kuti kana ariwo matangira acho asaiwe ngatichifambai kuti touzwa kuti kuchambokonzesa kuti zvinhu zvifambe kudai zvochii. Baba imimi chakaita kuti mufunge kuti mufambire muchivana nekuti chipatara ndoshasha yestroke chakaita kuti muti nhasi regai timbopinda mumatare chii chaita kuti tisvike kuti tipinda mumatare taona kuti kana stroke yacho haisi kupera stroke yacho haisi kupera zviri kutoramba zvichitowedzera ndipo taona kuti saka kana zviri kuwedzera ngatimbozama futi manje kumweni tiende muchiwana kuda. Ndaona vamwe baba padare ramauya naro mukati semuri ona vanga vachifamba vachiratidza kunge vakastroka. Ndanzwa mudare muchinzi futi kune akashaya futi nestroke. Ichokwadi munene wangu iwo ichokwadi mungatitsananguriro here zviitiko izvo zvakaitika maindi zvikuda izvo uyu munini asati ashayikawo handitika akatanga kumaona wacho yakanga tiinaye mudare ndiye akatanga kustroka handimazona kana zvadaro paakatanga kustroka iye manje pakazotera futi ani uyu munini asi akabva atodini undobva atoshaya. Saka ichi chava chirwere chaimi here tomudzinza kuti vanhu vakufa nestroke. Ichokwadi ende haifani saidi rimwe chetero neiye mwana isaidi masaidi amwe chete masaidi mamwe chete iwayo. Saka kune zvataurwa nasekuru mudare kuti urombwa kana kuti ushereketwa uri mukati medzinza renyu mazvigamuchira sei? Tazvigamuchira neshungu dzokuda kuti izive kuti chiri kukonzeresa izvo chii tazvigamuchira. Asi muri kumbofungirana here baba bosi ndanzwa sekuru achipopota kuti musandiedza ukanzwa mumatare uchipopotwa kudaro pakati penyu dzimwe nguva panenge pane chiitiko ipapo ndinganyepe kuti pane ndandombofungira ipapo kwete handina kumbofungira pa kuti pane aripo mukati medu handina kumbofungira hangu handina kufungira hangu pa ndinganyepe baba. Ndanzwa muchitsanangura muchiti mastroke ava iye mwanasikana yava yechitatu. Makambofambawo here mumaprofita kana zvimana sekuru kana munana bhoko ava kuti munzwe kuti chanyanyoitika kuti mastroke anyanyotsitsirira kudai chii? Taifamba mumaprofita macho but taatisikanyasi kunzwisisa muchiba kuti chiri kukonzeresa kuti mastroke awande zvochii nekuti kufamba kwacho unonzwa kuti aiwa kuti apana akashinwa imomo kana kuti pana akuita sei kana kuti ada kupfuma tichanyasa kunzwisisa muchiba
but tinozongoti basi neshungu dzokuti toda kuti mwana adini apore. Ngatirambe tichifamba kuda pano patichasvika kuchidini tichizarurwa kuti aiwa zvinhu zvakamira zvakadai kusvika nhasi unotapano. Ewa tinotenda chishuviro chedu ndechekuti mwanasikana apore. Ichokwadi. Sezvamapinda kudara sekuru. Ishuwa. Uye vavimbisa kuti anopora. Ichokwadi. Tinotenda baba. Ishuwa. Baba Magadi. Magadi baba. Ini ndinoitwa shumbakadzi. Ndazoti muri shumba muri baba vangu. Munganditsanangurirawo zviitiko zviri kuitika mukati memhuri yenyu zvekuti mastroke awanda, zvekuti umwe akasvika kudzama. Nhasi mwanasikana, chitambo chemwanasikana wenyu chabatwa futi nestroke. Munganditsanangurirawo. Pakatanga uyu munin'ina wangu wandinaye wandapinda naye mudamana sekuru akastroke. Tikatombofamba mumapostori chikunzwanza haiwa hapana hachipatara hapana tabatazishairawo tabatazongoti mumwe akazoshaya wechipiri tikafamba futi naye vazoshaya iye zvino wechitatu mwana womunin'ina wangu futi astroke futi saka tangoti regai timbofambawo timboita tisvike kuna sekuru atimbozwa nawo pamwe wangatiudzawo kuti chokwadi chaichi kuti ambotapera mhuri yedu. Muchimbonzwa munhoroondo yemhuri kune vamwe here besides vatatu ava vamuri kuziva zvekunzi zvimwe zvirwere zvinonzi zvinotevera ropa, kuti kune vamwe here madzitateguru vaimbofone mastroke? Mumhuri hatingatori zvirikuzi hatingazi kumashure uko pamwe vaivako kare asi pari zvino izvi tichiberekwa isusu hapana muzangotanga kwatiri isu ndezvataungoona zviripo. Ndazosekuru vachiti pakati penyu apa pano wamungafungira here kuti pakati penyu kubve kumadzimai uku kana kuti imimi pavakomana apa angange ari kubata wamangambofungira aripo here baba? Sautomita kuna sekuru bhozi vese tinawo hapana tingafungirana tesiri kuchema tiri pamwe chete tauya taungana pamwe chete kutono chichiri kutitambudza mumhuri yedu saka tangomirirawo kuna sekuru vatibatsira. Mai vangu Magadi ziripo tina urombo neurwere hwamakatarisana nawo, munganditsanangurirawo kuti zvakatanga sei? Mwana uyu akangotanga usiku akagara mumake saka paakangotanga ritsamiri takapinda akasingachatauri angangogona kunongedzera chete ndinganyepa hana kuzotaura kuti papino kuti munhu anga asingachatauri kusvikira pari zvinandisa ndataura naye. Imi ndimi maitaurwa nemi nemadhokita nekuti ndimi maininge muri padhuze. Madhokita ari kuti kudii? Madhokita akati hanzi istroke amene kuti inonzi yechimberi kwayo ndomatauriro atakaitiri kuchipatara. Saka vari kuti aakungoda home based care. Vakati tiende kuchipatara chihombe asi sino kuzotarisa dambudziko raramba richingoitika mumusha takazogara pasi tikati adii takufamba. Saka zvataurwa nasekuru izvi ndinoda kuti mudurire mwoyo wenyu muri yeZimbabwe ibatsirika. Kune vane dambudziko rakaita kunge serenyu mukati menyika, dururai mwoyo wenyu nedare radururwa mukati umu nasekuru. Imimi ndimimi muroorwi mukati memhuri. Mune zvamaona tisu madzimai tinotanga kuona kuti pane zviri kuitika. Mune zvamakambofungira here kana kuti kuona mukati memhuri? Kuri kufungira zvangu handisati ndafungira muna tinongoti urwere hwauya mumusha asi kuti zvataurwa nasekuru izvi ndo zvandichaziva chokwadi. Mwanasikana ane makore mangano? Ane 36. Haana kumbofera aroorwa? Akangomitiswa ari kupamba. Saka nhasi matouya kuzodzimba chadziseka idzi bese kusati uroorwa idzi? Ndosaka ndati zvataurwa nasekuru ndiri kunzwa anenge chirovedzera kuti dai zvazvichiita kuti zvitoitika nhasi ndizive chokwadi chemunhu ari kuzviita uyu dandichitoda. Ndoti sekuru sezvavataura ndaona vaita ukasha sekuru asati ndamboona vachiita ukasha wakadaro vakati munoda kunditamisira dare muchizivana apo. Toti pabatwa umwe wemadzimai amuinawo kati vana baba vamuinawo munozvigamuchira sei? Zvinonetsa mwanangu kuti ndigone kuzvitambira zvinogona kuti shupei nekuti haisi nyore. Haisi nyore. Uchataka vanditorika pachizikurusikana ichi. Hanzi urwere ka uri kurwadza pamuzukuru sikana uyo.
ichokwadi wasekuru. Ndinoririkisaka wakarohwa zviro. Hanzi ndarivhenekerwa naasekuru kuti iye akarohwa zvinhu zvakamurova. Kwete wasekuru hanzi akasekana kuchipatara kanzi stroke. Akabatwa stroke. Stroke kuchipatara wasekuru. Akaenda kuchipatara. Ushereketwa wehurombwa uripo magwere wakandoitwa. Kutoomesa mutezoka. Kutoomesa chaya nekuomesa mabondo. Kutanga chinoshaya nokubata. Hanzi kwete naasekuru, hanzi urombwa ushereketerwa hwehurombwa ndo zvaomesa uyu shaya uyu nemabhonzo ake iye mumabhonzo ake umu. Kusaziva sekuru ndosaka tasvikawo pano kuti mutibatsire. Aiva. Ndinoriringa kuti harina kutanga pari iyoga. Ndinoringa kuya kwenhamo yesure kuti pane vamwe wakabatwa neutenda uhwe wakadai. Hanzi naasekuru vanorivhenekerwa kuti handiye oga uyu. Vanoona kuti handiye oga atanga kuita urwere ihwohwu hwekuoma mutezo. Ichokwadi wasekuru newe munina wangu wafutiwa. Kana nini ndiri pano. Ndinoringa kunyangwe rinda nhamo yesure akatsakatika nekuda kweutenda. Hanzi pane akafa imi vazukuru achifa mafiro mamwe chete aya ndo zviri kutaurwa naasekuru. Ichokwadi wasekuru 2022 akashayikawo futi Joshua nesaidi rimwe chete irori. Zvinoiverwa senhabetani. Hanzi zvino imi moti ndere manga here kana kuti muri kuti hazvina basa muri kuti chinyi ndo zviri kubvunzwa naasekuru. Munoti zviri kubva kumutorwa. Hanzi muri kuti zviri kubva kumutorwa here ndo zvamuri kubvunzwa naasekuru. Saka tauya sekuru kusaziva. Dora ndinoringa pano kuti ushereketwa kwehurombwa uri mukati mechinyakuzi chekwenyu ichochi. Asi vasekuru vati ndinovhenekerwa ini nemhondoro kuti aiwa uyo muzukuru uyo ushereketerwa hwehurombwa ndo zviri kutaurwa mumatare imi vazukuru. Pane ubatwa uri pakati pa. Akapange muchitekera sevanhu vane rimwerwa asi handioni rimweruka. Hanzi pane ubatwa vazukuru hwehurombwa izvozvi imi muri muno mumatare vasekuru vari kuti mungaite semuri vamwe chete kana kuti munofambira pamwe. Hanzi hamuwirirani. Zvino munoti imi pamuri pose hapana anoziva utenda uyu kuti unobvepi. Hanzi pakati penyu apa vasekuru vari kubvunza imi kuti hamuzive here kuti hapana here ari kuziva kuti zviri kubvepi. Unoti hapana anoziva randinoreva pano. Hanzi imi taurai kuti muri kuti hapana here anoziva naasekuru. Oya pano udaita rekundiedza pano. Hanzi mouya muchida kuedza vasekuru Oda kudaita petapeteni pano. hanzi muda kuita zvena Uya uzochita matare aku pano. uya kuzoedza. Munotara kuti hapana anoziva raakabata. Hanzi ipapa pamuri apa muri kuti hapana here anoziva. Hapana anoziva here akabata pamwiri. Oya pano kuda kuedza matare aku pano. Hanzi munouya kuzoita semunoedza imi matare. Zvino ini pano handidere nhametani. Handidi kuita zvekubvunzana mazita. Ndinoda kuti ribude roga pachena muzvionera. Munoreva kuti pakati penyu hapana ane zvanza zvaanoreva kuti ane raanoziva. Hanzi naasekuru ini pano handiti zvenhambetambe nekuti handidzifudzi namazita asi vasekuru vari kuti pakati penyu apa. Munoreva kuti hapana ane raanoziva. Hapana here anoziva izvozvi zviri kuitwa pamuzukuru. Zvino ini randinoita pano kana muchireva kuti hapana ane raanoziva. Ini ndoita randinoita pano. Hanzi naasekuru Ndinoda kuita rekuti ndingandidzidongurero ruchaye rwake rokuoma kwaakaitawo. Asi randichanga ndaita pano richandodya iye nyakuita iyi. hanzi naasekuru vanoda kuti vagadzire vachisunungura uyo shaya dzake uyo asi ikana vachinge vagadzira vanoda kuti iye nyakuita. Rotodzokera kune iye akashayishira uyu ndo ronodzoka ipapo dzokisana naye. Kune mwene nyakuita zvarehwa muno naasekuru kuti ndiye ane zvaari kuita. Hamungauyi pano kuda kuzondiedza panoyo. Oda kushingira panoyo. Zvino ndinoda kuratidzai kuti pano ndanzi mashaya mombe pano. Handidera nhambetani. Randinenge ndaita pano ndinoda kuti mushure memazuva matatu munge madzoka pano rabuda pachena mazvionera moga. Vasekuru vari kuti ima havakupi mazuva mazhinji asi vachakupai mazuva matatu mushure memazuva matatu. Aika. Vanoda kuti muzvionere. Ndine matare mazhinji andaita pano vanhu vasingazooni vazukuru kuti rinenge richindopera sei. Ndinoda kuti vazvionere kunyange pazvivhitipi. Kuti pano ndinoti rapera sei pano. Rasununguka rabuda yega pachena anyara. Hanzi naasekuru vanoda kuti zvibude pachena muzvionere jekerere kuti dai vazukuru vachange vachiriona iri dare pazvivhitivhiti
vari kuti vanoda kuti vazozviona kuti mushure memazuva ndoda kuti mushure memazuva matatu pano mutsike nezvoka dzechipano muchere kuona hanzi mudzoke imi mudare muno muchitapangira kuti hamuna kumuona here nyakupara muparanzvongo wezviro izvi ndinoda kuita pano ndinoda kumisanganisa mutombo yangu pano ndinoda kuti mumwe nemumwe apo ashambe zvanza zvaka handinoda kutamba pano muzukuru chirega kuchema usaite kuchema matare muzukuru zamungudza muno mutombo unoisa pano wave kuti handina nane raakabata kana akaisa ruoko rwaka tonoringisana naye urongwa kana uchereketwa zvinondodya iye nyakuita haina sekuru ndakuchisunga ndogadzira mitombo yangu asi kana chinge ndaigadzira zvakuchinodya iye akaita ndozvarehwa naasekuru haungaipane kuda kuzoedza matare aku pano hanzi hamungauyi imi muchindiedza nekuti munenge muchiuya kuzoedza matare kuna asekuru iwe chizukuru nyaburambira ihondo iri rondoita pane kana marewe ndorondochiita pane kuti roringisana naye ane chaakabata kana kui ipo pakati penyu mati mose hapana nane ana anoziva asi ndoda kuti ri kude pachena hanzi mareva kuti makachena imi mose vazukuru hamuna kudaira kasekuru vachibvunza kuti hapana ane zvanza zvake akabata apa iwe chizukuru ndonyamuka ipapo ndoda kuti mumwe nemumwe ashambe zvanza zvaka chatangaiwa muzukuru udai matanga mukomawo shamba iwe hanzi gezana asekuru uretira ndinoreva panondere kutamba aika kana paina ane raakaita kana kuziva handidi kukubvudza mombe namazita ili pano ndora ndakupangira kuti mushure memazuva matatu inokudai pano maruonera moga zvibude pachena oda kunyepa kuti akanzi imamudziviriri kuitika mukati mechinyangu handidere kutamba pano ndine batara ndinoita singazonga chinoratidza maenderekedzo asi iri ndoda kuti muite zvekuona nevanoringisa varione nepedzepedze anyari oga aika asi randinoda kuti riitika ipapo ndichada kuzunungura chaya dzake muzvikuru kuti anga achikwanisa kundodya nekuti kudya ndokune raramo nekuti waida kuti aparare asi angaparari pano paasvika zvondodya iye nyakuita moita nokuona boga ndinona ndichaita pano iwe chizukuru chako ndichada kuti unyamuke nacho chizukuru icho woenda nacho mudarere weumu unooma ndichada muzvinungura chaiye kuti anga achiwana kudya ade oona raraboga orandarewa kuti mushure wemazuva matatu ndichawana pano waona nyakuita rose zvobuda pachena zvoga hanzi imi vazukuru neasekuru vachada kuti munyamuke nechizukuru icho toenda kudarerebwe kunova ndoko achanosunungurwa shaya dzake idzo kuti agogonewo kudya nekuti vari kuti vaida kuti anga achiparara asi vasekuru vari kuti uyu haaparari uyu uyezve vasekuru vari kuti imi vazukuru mauya muchiitirwa dare renyu irori rego back to sender vasekuru vati muchada kuti mwi mushure memazuva matatu zvinhu zvenyu zvinge zvichibuda pajekerere zvatasekudaro sekuru vazukuru ndichasimuka henyu vazukuru onyamura muzukuru uyu vasekuru vati toenda nacho mudarebwe uda kuparadza kindarozi ai
iwe waita sei mukati memhuri? Ndiwe une urwere, ndiwe une mwana astroke, ndiwe une mukoma astroke, ndiwe une munin'ina astroke. Wosvika mudare wobva wataurirwa kunzi pakati penyu imi mauya mese semhuri muchiti titsvage dambudziko, mozwa kuti pakati penyu ndo pane umwe ari kukonzeresa. Unofungei? Unotora danho ripi? Muri yeZimbabwe tabuda mukati medare rasekuru. Hanzi stroke iyi ine umwe ari kutodzudzwa nayo, mwanakomana nemwanasikana mukati memhuri neumwe akadzama. Hanzi iri kuitwa neurombwa neushereketwa. Ndakuona kudzokorana mukati medare. Asika isusu hanzi 3 days nasekuru, 3 days tiri kudzoka 3 days. Hanzi muridzi wenyaya anenge atoonekwa atobatwa. Komana ngatisanganei kumberi because inini ndikutsva kuda kudzokera kupatituya toda kuti chii chichaitika. Achanobatwa ere zvechokwadi kana kuti mwana achangopora zvopera zvakadaro. Tadzidza muri yeZimbabwe kuti stroke haisi yese inouya nezvaMwari. Variko nobudzi riri kudaro. Kana mabhipi amuri kuti mabhipi ariko ari kutogadzirwa pachibhoyi. Ndaona kapachigezeswa maoko mudaro, mamongo achitotya kugeza maoko. Baba vemunhu chaivo vatya kugeza maoko. Amen. Taakuzvisira kuna sekuru. Zita ndishumbakadzi. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street ndazoona ndapa news, ndakawandwa nema views, Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.